ndio vatadzoka kumba manero acho paakadzoka achitsvaga iye munin'ino wake iyeye kuti inini ndiri kuda kutouraya munhu zvekususu kana mauya nezvinhu zvakaita senge izvi vanhu vachipotsana nemapanga nechii nechii inoyi customer record tinodhila nezvinhu zvatokwanisa kuita sei kugadzirisa nekuti vanhu vagare zvakanaka asi vanhu kana vakusvika pekuti vakutorana pfuti dzichikuda mapanga these are dangerous weapons isusu kwatitoti izvi zvinotarisa vanhu kugara zvakadii zvakanaka saka kana munhu watopotsa munhu nebanga you have attempted and this is not once it's not twice asi tori thrice because patori neimwe futi panga futi right saka kuti tiregedze munhu yega achigara mucommunity nevanhu isusu hazviiti anodzokerera mberi saka for now nhasi tambudira nenyaya dzemapanga idzi handiti paakudzoka tozodira nenyaya dzekupumha mai chii so that tozoprova nyaya ndira pamberi vedare ramambo MUTASA zvitsara ndezvechokwadi zvanichataura ndezvechokwadi pachabatwa nemhosva parichabatwa nemhosva mwari aribatsirawo mwari aribatsirawo ndau yawo changamire ini ndinoitwa Allen Kenneth Nyakama ndau yawo ndiri pedare renyu panyaya yatete wangu wakagara apa wari kushungurudzwa newana wavo kunyanyanyanya ngoni dzashe ari kupumha mai kuti muroyi ari kumushungurudza zvakanyanyisa zvokuda kuti akamupotsa nebanga kuda kumubaya nebanga akambounza machechi paumba nguo tsvukwani wakaisa mahoko avo pasi nematsororo avo pasi vachiti muroyi ndikawadaidza ndakawadaidza sewazukwana wake wese watete avo sewazukuru kuti dambudziko riri kunyanya kumunetsa nderei uyai tionesana tione kuti dambudziko renyu nderipi ndofunga takaita more than 7 months ndichingovafonera ndichivafonera vana hanzvadzi dzacho wana tete wacho naana baba wacho ndichivafonera uyai titaurira netinzwane kuti dambudziko renyu riri papi asi hawana kuona saka ndakazofunga kuti regai ndiuyewo kwachangamira watsanangurowo dambudziko ravo ravari kubata mai wavo kuti wakamubatira papi kuti muroyi ndapedzangwa pamusoro wemambo inini nozidaina Nyakama asi ndiri maigweji nyaya yangu iri pekuti ndakagara pamusha pangu murume wangu akafa 2006 uyu baba wacho akatofa ari grade 3 iye uruti ndirimo ndewariritira ndokura ndewachengetera ndokura kuti wapedza masikuru waroora wagara mumba mangu nevana vavo wakabara wana 2 vari mumba mangu ndori navo izvo wazoroorawo mukadzi wake wafamba wate kuti watofamba waenda ngozi watsvuku wadaidza chechi yavo paumba asati adaidza chechi before wakanga akwara iyi wakakwara nemudhudhudhu aibvaenda muchipatara aenda ngemuchipatara wakavhauya rimwe zuva akati maiyo abuda muchipatara maiye mimi kukwara kwesoko ndini ndondobata imi ndimumuro murudarozvo auya nemanheru ari gugudzira pamwana muka ndikutaurire zvo ndingotaura wazi iwo ndio muro zvese kukwara kwesoko ndiwe rundikwadzisa muro tindobata iwo kuti ndiri muro zvese tirubata anga mukadzi wacho vada kunditorera ndingomutema ngedemupinda mubhedroom mangu vhura dhofu mukadzi wacho ndakazomubata ndikati vhura upinde utore demo ndakarara pamubhedhi pangu pinda uri free kutema mukadzi wacho ndakazomubata bvaenda kuma zvadaro paichechi iri kuuya ida kubata muroyi kupinda ngehuku huku ingopfogamira nayo ngopinda ngehuku tingokuchengetera sei muroyi enda mumba kwako zvapera izvo kwaichechi iri kuya chechi ibva yauya chechi yauya daroko vhokazi pindai padare vapinda padare mbuya uri pano ere ndikati ndiri pano kwazi fugamai ndafugama namata kwazi wakufamba muprofita mbuya munoziva kuti muri muroyi munodaira ere kuti muri muroyi ndikati handidai handisi muroyi
kwai muri muroi imi muri muroi mbuya ndikati handisi muri kwai mune duri remu inaro rine chigamba mukati chesimbi endai motori ndikati handina duri rine chigamba chine simbi duri rangu riri panapa rina chigamba chesimbi kwazi riripi ndikati rirumba kwangu kwazi aimotori vanatora duri riya voya naro ndikati rine chigamba here ende mati harina mutu iri rine mutu kwazi garirai duri ndikati kuduri handigari tanga imaenda kubata huri hwangu kumba kwangu bedroom kwangu dzimba dzangu zi open handigariri duri kwazi wese vati unoramba noroi wake iwo edera uramba noroi wake ngagare paduri ndiva ndachema ndariti gara paduri muroi ndikati ine ndingatigare paduri vanatogara paduri pai vatora duri riya kwazi pisai duri riya ngaripisa pamoto varapiswa tapedza izvozvo vavazoti oraiti chechi yapera vandazvitaura kumba kwangu kuti ndizvo ndakaiswa kwaitete mirai tichaudaidza titaure navo saka wana wakabva waunganidzana wega ndinaana 6 wasikana 2 wakomana 4 pa6 hwavo wakabva wadaidzana wega nevasikana vanga vari harare nemukomana anga ari kuharare iye anga ari kumba vakafonerana ndisikazii kwazi iwo usataurire nhayoba vasikana kuti titoda kufamba musiye tiende teufambe tega kwai zvakanaka iye wakatondioneka mhaiyo ndaudzoka basa bhegi rake mukiti kwenda vatoenda nangisa uri kutoenda harare waenda harare kweyo mene wakafamba here wakati vasikana 2 wakomana 2 wairi 4 ndio wanga uri mukomana mukuru anga arifonerana naye erija fonera naye uri mapapi ndiri kuuya erija uya dakara kati kuzokwaidza foni dzakati chaiti wazoti uri kuuya sei usi kuyaba kwazi saka isusu tauya kunoku vasikana nemukomana wacho ngatifambe isusu tega wana wakafamba kwazi takafamba kuenda pa4 wakaenda kwamira ngozi ani ungobuda mapepo kwatasha wakasvika kwese ikoko mira kopo waripo vasikana wacho wabva ikoko manje ino hanaziya waya kumba mukomana vasvika vagara matsero mumba mangu kwazi mbuya gwenzi ndapota tazofamba tazoona tsono iri mumvura chaiko sori yenyu mhai ini ndakatadza ndandisikazivi kuti ndizvo zviri tafamba tadudzirwa nhorondo chaichai kwese kotaifamba handizvotaizwa bamhai ndaregerera hangu dziwa ndamuregera kati kuregera kwakwa kuchabatsiri ngoti nyaya yangu ndakandatisa kwababa angu chienda kwanyakamha odi otaure navo vawadzika kuti wakadedzana siku vatadzika ikwevo wataurirwa muripozi ripai mari yako ajaji wadanasiakwazi ayo kutadza kwenyu kuti mafamba imimi mwega ngatifambe tese kwazi aiwa tichafambiba tavhura kugutsikana wana sekuru taakuda muripo vawachajwa muripo $300 vabva vati orit tichaya tobhadhara vabva vatenga mubhurangeti ravo mbudzi yavo vatenga nemagurosari ekuti vanhu vayo vana sekuru vaunganidzana kumba ivo vawadzika neni vanadziko iye vakabata mbudzi yake yanga akadzika mukomana mukuru wakaramba futi kuuya asi mari yembudzi ndio wakabvisa erija uingei kwazi aiwa imumendai vaoenda wega iye ndio wakaenda mukomana nemukomana mudoko vawadzika ikweyo vasvika ikweyo kwanyakama watoti isusu tauya mari yedu haina udini haina kukwana ini ndichabvisa 180 ngeuyu yasara yacho inini handichabvisiva ngoti handisini ndegaba kwazi ndona sekuru zvakanaka duri ramakabvisa ratete yedu turi $100 kwazi zvakanaka tichabvisa patakwira kumba ngemuna Oktoba imomo takwira kumba tagara December yatanga futi nyaya wauya futi uri muroi enda mumba kwako uri mumba kwako enda pabrashit namba kwako kundidaidza ndiri mumba mwake ndimona nditori mumba mwake ndaendepo wana wako warumwa ngenyuchiya ndabva ndavavharira kuti wasauye bainera ngotanga kadhakwa kwari undivharidzira wana ngowakwira wana wacho watora wana wako ndikati wana izowakwadza wakadhakwa wadi kuti uzoone mangwana kwakaedza futi kurumba uri muroi vatora bhemba vache ningisto ninge yake iyi tebho yake tayazi tebho yake inini ndikati ningoti ungonitemera muno inini bheta ndiende pakwangu unditemere kumba kwangu pandatobuda mbauke mufresh door rake pandiri kubuda iyo undidzingira vanamhanya pandasvika pamumba pangu ndangisake wasara kutora banga ndinaro wasara kutora banga mumba mako izi vasara kutora banga pandidzingira ndasvika pamadziro mumba yangu pabhedhu vanditi gi vandagwa pasi panezekudziro vandibata chinhu changu neni kundindindirudza ndakukuuraya nhasi ndakufa ndikati vura kutourayako nhasi nditofa kana ndakafa zvitozikana kuti ndafundairaiwa ndii handina naanazvo bango ndivhura kutouraya zvapedza izvo ndikati zvakanaka vandadzika mumba pangu vandataura muna December machemo paChristmas mwana wangu munin'ini wake wakumubvunza wari kumashopu iwo mukoma ngomboita zvare namaiyo zvakadini ngondoita zvare namaiyo urai wacho wadini mai wakakuchengeta uri grade 3 baba akapa 2006 mai tiriitira kurima irrigation daida kukurwa iwewe
ndakamubvunza iwe dandida kukurai nekukuya iwe ndiya murai nikumuziva ngekuya wani kwazi mungamuruyaiwo marai ngemwana mungamuruyaiwo marai ndikati wo pai zvakanaka ndikati saka inini ndiya murai zvakanaka iwe muningina vabvunza kumagorosati iwo hazviitirei mhai yekudaro muningina akazi bati vamudzingirana naye kana magorosa mukomana muningina bati zavha yakumba apinda mubhedroom orara apa akamuzwa ari kuuya akazva mukoma ari kuuya neviolence aibva avhara buda mubhedroom vaenda kozera kunze pabuda iyo vapindisvika uyo uri papi mbuya gwenzi nayangoni dakuna ati ndakauraya nhasi ndira kutouraya munhu hana basa nekuti zvakadauraya munhu pano vandati iwe atori uri mwere kwaenda buda anga atongoti aenda ikoko vaenda mumba kwake wotokwaka panapa nepatwerera pamba pake nepangu vaenda mbaka aenda mbaka akabva atora dinner plate yake inge Christmas dinner plate nenyama ovauya nayo kusvika tiri mubhedroom mwake mwangoni mayo wavhura dho mune mwana wanasisa wacho anga aripo uripo wani apa uri kudaro ngendayenyi nemuzukuru anga aripo uri kudaro ngendaye mira titaure nyaya yacho usati waonera mwana unozika ndiani hasi uzika vatsika dinner plate hatuza tirikumura bhutsu vatsika dinner plate vaiti batei vaiti kwi kune munin'ina wako vagura tsinga yapa munin'ina wake vhakwa uyu musisi wacho vatobuda nemwana vatoenda kubuda kunze vatsvaka mota kuti aende kuchipatara ropa piri uri pamubhedha ndikati vaenda saka aenda ikoko vaenda kotora haya motikasi $40 vadzika hau vaenda Coston uyu vasara vati chiteera nisisi wacho chiteera nemari kune munin'ina wako adzi haana mari yekurasa bai muroyi unosapota mai yake ngoti asati aroraba hazivi kuti mai muroyi utopopota ari pamba pai mai muroyi hanimboiti handini mari yekurasa saka vauya kubva kuclinic iye anga atora mari yake abva kutaurira mukadzi wake kuti ndautera munin'ina vamupa mari 50 kana iri 100 bhedhi vaenda magrosa susta atora pakasvika kubva kuhospitari kati ati panapa hatigoni kurara nangoni auya panapa ungotokwadzwa ndatora mwana wangu naye kumba kwangu kwanyakamba kwasekuru ndikati sekuru ndauya une mwana izvezve kwe mwana une vhenenza kana ndikati ndizvo zvaizve ndiri ikoko pandazwa mhere yarira futi ndiri ikoko musai Saturday ifriday ke yarira mhere wauda kubaya muzukuru banga ifi varaguka muzukuru akabata mai wakanini ndakuraya ndisekuru ndafonerwa ibvai baba pacho kani mimi ibvai pokani mimi baba pacho wadhonerwa banga wagarirwa ndaona sisi wacho wasungwa kai ndikati muchai vamuchai vaenda vaenda zikuti kumapurisa upaka nemapurisa mukuningira vavura dhokoti vaaiva futi motika ngemari yemunin'ina yako adzauya $40 wadzika zvekwarumu vaenda kuti asungwa ikoyo wasungwa yajeri wabvaenda jeri vaenda koti pagwiri paDC enda koti ndatotora mukoti iti inini vanhuwe handichagoni kugara nemunhu ndipei pisoda ndidini ndigara hangu ndega kumba kwangu niye aigarawo kumba kwake vanati pisoda kwambiya torai pisoda ndatotora pisoda yangu vanatogara pamba pangu ndagara pamba pangu paipaya iye vaazouya manje mvura yangu ngeyangu mvura inoshandisa ini yaanoshandisa imvura yangu yendakatenga mapombedzi pamba kwake kuti adiridzi inini vati pisoda ndatora vandamuregera kuti mnabva muna December kusvika zvinezvi unoshandisa mvura yangu hana mubvisira mvura ndauti ufu wangu wapera shamwari ndifunga kuti zvapera muroro wakavhura chigayo kwatezvara wake ndikwakaendesa kogaisa chigayo waka chigayo chake kwatezvara ndikwakaisa chigayo aisa chigayo ndikati ufu wangu wapera ndinodhoro rangu muroora ndipei ndiende kogaisa chigayo chiri kugayari muroro wakandidaira uri muno muroro wacho kuti chigayo hamusugaya bambuya gwenzi ndasha wakati kwazi hamuchagaisire mbuya gwenzi pa ndikati ngendenyi kwainge pisoda ndikati pisoda kuchigayo chiri kwachizaza pisoda ngedu titubamba panapa chinoita pisoda iye ndio chigayo vandabika raisi vandarara raisi mangwana ndikataona ungatende chigayo chiri kure nende kogaisa abakudaro vandadzodza ndataura muroora wati kwai pisoda chigayo chake kwazi ndikati muudze zvinezvi so kubasa kwako kwari mbuya gwenzi wadhonze mai mapombe yake vanatodhonza mapombe yangu vandakandirawo saka izvozvizvi urugara kwatezvaro pamba hapana mvura ndikwarugara kwatezvaro nechigayo chiri kwatezvaro iye ndio masoko angu ndakadati inini handichagoni vananyakamba vakati teede uye kuno tiende kwamambo wakadaidzwa kana sekuru uye kuno titaurirane tiri kuno haona kuuya bva muna December ngati dza 7 October kusvika zvino hauyi tiri kuuya vamwe wacho ndiyo mukoma wacho story pano ungautaura masoko muroroyo wakandiuya mumba mangu aibva agara pasi wapedza kukana zviro zvinabva wabva kuharare kwazi ngemuroro mukadzi wako mbuya gwenzi isusu munatiregerero hedu zvimwe zvacho ndi baba mukuru unonga uri kutifonera uyu kuti zviri kuti baba mukuru usina kuuya panhasi wakatumira samanesi kuti chimanimani akaramba kuuya nhasi panapa zvimwe ndi baba mukuru pfungwa dzangu ndikati aiwa ina ndizozvizivi kuti ndi baba mukuru uyu anga ari muchipatara ndiri ari bonda ndaenda bonda ndiri vandafonera muroro wangu kuti ndiri kuuya kuona baba wakudzi vandaenda bonda kuya ndaenda iye baba mukadzi wako vafonera baba mukuru kuti mai wati ndiri kuuyayo
kwazi iye vhari iye angari kuuya kuona uyu patasangana pachipatara. Apinda muchipatara ndakaona uyu akarara pamubhedha abva asumudzwa nemukoma wake vapinda mutoireti. Apinda mutoireti nandisa mukoma uri kutotaura kuti iwe shamwari uyu muroyi uyu tatotaurwa zi tingosvika muroyi ari pagedhi saka nyama yavana ine usaheba ngofa ndimukoma iwe wakazonitaurira abva kuharare manje ndizvo takataura nemukoma apo ndakasumudzwa payapa. Mukoma ndiye wakati ukwaya nyama iyi ungofa saka maiti sina kuzoya nyama yacho ndiye ari kunditaurira. Saka ndizvo takakambomo MUTASA kuti pane rubatsire watibatsire uroyi wacho hubude hawo pachena. Ndinotaurira hanzvadzi dzangu dzakabva dzati hambai kwamambo MUTASA uyu ndiye hanzvadzi yangu yega mufemiri kubarwa uyu mwana wako kubarwa kachitete nyaya yenyu isisi ingozotipfukira hambai kwamambo wana wakaramba kuya tienzanise uyai tiende kwasabhuku uyai tiende kumakoti mutaure kwanasekuru wakaramba saka wakandogarirana nhasi ndikati nyaya yerurebesa ngeuyu ngatiende kwamambo kwazi hemeni ngatienzi tete uyai kuno tafunga kuti nyaya ende kwamambo ndikati vuraendesa yenyu kuti nandisi kugarebe nemwana uyu ngera Jesu amen. Sina mama lero kutaura mazira wari kuita vari nyaya inini yandanganisa namama kukura kwese kwandakaita mama sho waindishengeta vachitondengera nebvudzi dzekutopfeka chero kana ana nemudzimai vaitondengera bvudzi dzekutodini dzekutopfeka vati gore ndakakwara gumbo rangu nekudawo kwekuti hama dzangu dzakazofamba ini handisini ndakataona mama hama dzangu dzobva ndiri kuchipatara kwa zvangataura kuti kubhondi nditori muchipatara ndakarara ndinofanira kaita 3 months kana kuti 2 months ndiri muchipatara ndakarara ndakapara chi bwezi ndakadona nemudhudhudhu but kudona kwandakaita ndakarohwa nechinhu chikandirohwa ndobva ndadini kudona kwese kwandakaita handinodini handinoziya hama dzangu ndobva dzauya dzashonaa nese chichenanga ndiri panguva ndobva dzati zvinhu handisi chipa hazvisi zvekwamwari ba toti tifambe tidini toona kuti nyaya iri kufamba chi sei ndobva wafamba ndobva wauya sekutaura kwanga ari kuita iwo watoenda kwanga waenda watobatsirwa kwawakatobatsirwa watotaurwa kuti no muchasvika chi iye munhu iye muchamudini muchamona aripo asi mama wavo waitondifoneni wachita ndina mari yekudini ba yekuuya chi kuti ndikuoni mwanangu akayakugona ndima yako chete saka sei wakafungira kuti anofungira ine anofungira pane vanhu vakataurwa kuzi achauya sei wakafungira iwo ndo wakataura watiwopa wakadona hauna kudonha wega nemvuri ine chinhu chakakuchaya muzvo ndizvo chokwadi chii handizi saka ndo chakazi ndimai yakuchaya ndinozi ndimai batemira ndinozi ndiye because iwe wakaona wachiti wadonha pamudhudhu handizi sei usinombozvifunga kuti ungabhima mbanje ukatonga wataka mbanje handibhimi ungasina kutaka handisina kutaka Ugeneyo yani wakavhura pa nyasi kana mudhudhu wacho ndinakona ndine wangu wakavhura apa pachiglazi pambireri yange story nayo but saka pakavhura aiwo but marero kandiita sinaoneki kana ndichida hamwe zvekumbomwa ndombomwa asi pete pesa ndomwe kana chiti madhadzi mbanjidra handibhemi handibhemi ndikuvuriwa handibhemi saka musi wakadona wasina kudabwa musi wandakadona mambo zvakaitika mambo ndichitaura pamberi pamwari zvakaitika ndanemwe munhu angatotora mwana wabhosi wangu andoshandira kubasa kwandoshanda hadhapi habhemi akadini tobva tatoti ngatidini unoona ngatingobaiwonawo kumba kwani kuti ashamangwani kana kumabasa edu ndogonosangana tsamwa ngatibai uzive kumba kwani pamwe ndatotaura bhosi wangu ndikati andokwata kudini vatatovhumiwa vatafamba takuti apa panozi tasvika pa kwese kutabva zvakanaka tasvika pafiwa pekukwidza pakatotwaso pane twasani paya pakatotwasani pekukwidza kuenda panomira polisi paya svika parodi inopinda papafiwa paya iye wacho ndakatomubvunza iwe waonei
chii chaitika ini ndarohwa nechi iwoone kwazandini chendaona asi ini anodini andinokubara hapana kana pandakakubara pandikuti newanga rekuti andakaitepo pande pandakadini ini ndarohwa nechi pane chinhu chandidi chandipinda mhemo ndichandirohwa izwa shamwari izwa shamwari I don't know kuti wafana mundotorwa zvakaita sei helmeti yayi yaunenge wakapfeka inenge ine chikabha chakadai chigirazi chigirazi chiyakaichi wakana ukachigadzira hawapengiba wakaisa chigirazi chigirazi ndechekuti one mhepo haikurowi direct ungaziwa chekutanga 2 kana paine ini mhukai whatever chiri kana chii chese chiri kufamba andii chikayakorwa chinorowa pagirazi apa achikupindira maziso anorowa maziso mwana izwa kani unoda kubatsirika but haubvumi kubatsirika hapana dofu rinobhuwa sedofu rinoti ndinoziva iyi muchinyasozoti idofu ariguminyora zita dofu rakangwara idofu rekuti idofu rekuti kazi shamwari uri kutadza kuti y times y x times x chii ati wanoisozoti hausi kuziva asi uramboita nharo izvo ndi kuziva asi vanhu vari kuziva kuti zvauri kutaura zviri wrong. So we are saying zvokuti nazviso kuti wakarohwa yes wakarohwa asi chakakurohwa chii hauchizivi asi usingazivi chakakurohwa sei wakazofungira kumhanya kutaura kuti pane chakurohwa chatumirwa nomumwe panofungira ini andoni zvipata kubva pazvikaitepo paingari usataura kuti hapana kufungira because kana wakabvunza shamwari yako yongaenda pamuzvizvi waonei handiti it means wangawarohwa nechimwe chinhu handiti sati kana kuza kuti chinhu chacho wakachiona here andini hauna handika saka wabva ipapo wakaende kuchipatara pandakabva ipapo ndatofamba ndati madzimai angu aripo ndina basa nemudzimai wangu pindura zvakutaura wadonha ipapo chaiwa nacho chinhu ichocho wakabva waita sei ndatotsimu ini pandakapatika ndichiona kuti ndakatopatika ndobva ndasimudza mudhuri ndobva ndadii ndobva ndatosimudzira rwendo rwangu rekutofurira kuenda chigumba ndobva ndatoenda gumba ndasvika kumba ndakasvika madzimai angu ada kubuda adoenda kuchechi ndobva ndatoa madzimai ndikati inini madini ndadoni pati madoni andaita pane chinhu chandidi handazongopatika ndiri pasi kati pamwe inyaya dore mune murudi mune mudhirevha mudhuri makadini kati aiwa asi dore ndo zvakatotaura kati ndikati aiwa no haisichi ndobva ndabva ivo papo wangori muswa 17 December 2019 yanga 2019 muri muswa 70 tatishamariyo wakazosvika sei kubhonda ndasvike kubhonda chakata ndisvike kubhonda pandakadonhepo papo ndakatosvika kumba joshua ndikatora madzimai ndikati madzimai ndozvadini ndobva ndati asi nhasi ndodzoka kubasa ndauya nani nemwana wangu ndodzoka kubasa ndadzoka kubasa ndichadi ndine ndichingozotaura pafoni kudeni ndobva ndadzoka kubasa ndobva ndati muswa awa njodzi yangu iripo iyo ndobva ndati yanga ya 2020 muna December yanga muna December uyu hanjwadzimwe yangu yanjwadzirapa iyi ndobva ndasvika kwaya ndadii ndagara ndakatanga kuputika gumbo robva ratanga kudini kuputika ndaputika gumbo ndobva ndatakuwa nemangezi angu ndobva ndaiswa kusvingwe shishi kuchipatara ndodaenda kuchemist ndanyorerwa ndakaenda patsambi ndasvika patsambi ndanyorerwa mushonga ndakanyorerwa yekuzi ndinotenga ndidini ndasvika ndabva ipapo ndaenda kusvingwe ndapiwa mushonga ndakadini ndakapuwa ndasvika ipapo papo ndadini zvinhu zvaizvo zvadii ndakaenda kosvinwa gumbo rangu ndasvinwa gumbo rangu amengo chinyama chakabuda chirekagura chabuda chinyama checho manesi akati no nyaya yakuda hospital iyo dini enda kuhospital
wakadonha handiti uchidana nemututu pane chinhu chinonzi internal bleeding hanzvo pane chinhu chinonzi coagulation of the blood. Coagulation of the blood zvinorevei zvinoreva kuti pawakadonha paya handiti pawakadonha ropa rako rakanodunduira handiti saka kana radunduira mukati handiti risakabviswa kana pakaiswa process iri kuti riite sei handiti rinobva raita chilambu rakadii rakadaro saka iwo pawakanochekwa ndo chinhu chaungoita sei chaungochibviswa yekuti pawakadonha iwo unozwa kuti wadii wakwara handiti wakatofunga kuti uri right but wanga usiri right handiti saka pawakazoenda kuchipatara vanhu vakutogadzisa zvazviri kuitika handika iwo wakafunga kuti kwakuroiwa vanofunga saka wakati uri uroiwa wakaroiwa handina kuda vamwe ndopandati nyaya iyi one mambo mangandiri kuchipatara magozi nyaya yako namai yako ndei nyaya yangu namai yangu ndeyekuti nyaya yari kutaura iye yari kutaura nhau dzaari kutaura iyi ndezekuti inini nyaya iyo yakatangozobuda pandandadii yakatangira panyaya yandakabwara chigumbu ndaenda kuchipatara ndasvika ndakaradzwa muchipatara ine hapana kwandaigona kufamba kuenda ndakarara ndichi kuchipatara mufano wangu pane mufano wangu asipo panapa umwe anoteera imi kumashure kwangu ndo akatouya kodini achida kundoona ndiri muchipatara auya kundoona muchipatara ndobva akasvika ndobva nditichi gomba akatangochema hapana zvakataura akangochema ndobva atobuda bva atodimba afonera iyo angataura fedzibhoni yemumba medu ndobva akatotaura chi kuti zviri kuno kungoma zvinomira chi kuno musheba kazi uya kuno kuchi kunyanga usitadzoke kutauniba chiuya kuno kuchi kunyanga tipodini pamwe pacho chine chiti chiwanandinga ndipodini tifa ndobva waenda chi ndobvaenda kunyanga waenda kunyanga wasvika kunyanga paye ndopakafamba ndopapataona mamozi iyo kwanga wakubva wauya waiva nerodhi yekuseri uya nekuya palondon stores vachida uya pabhondi vachibva kunyanga wasvika palondon stores ndopakanda kosangana kwazi takasvika paine kombi vanhu ungari kuenda kuchechi vari kuenda kumugodhi vaiti uno kombi yanga yatomira ndobva watomiswa wamiswa paipa ndobva watozi ndaona muri kufamba muri kuenda kwamuri kuenda but kwandaona iko muri kuenda ndaona rurwere wakadai uri mufambira chinyaya dzirwere but kwamaenda ndaona mazosvikira nemunhu wekuti muchashamise kana mazosvika aripo asi ndati hangu kana mune chikafu chamunacho mimi chikafu musazomupe chikafu because chiro kana mukazomupa chikafu mimi muchazozi ndimadini muchamupa chikafu ichocho kana mukasvika iye kachibata kadii kachimwovo iwo ndo chapiwa zichipe chikafu inini hasi nyaya dzangu ndopakauya chi ndopakasvika mama wari pachi pageti blazi vatondisira chi message nyaya kuti mwana uchatorwara ane mwana warorwara kuti ndatombobuda ndikaenda kuchipatara kumanika mukoma kana pane mukoma here kana handadzi dziripo andadzachiro tiri kuti mukadzi maprofita kwarari kumaprofita kwese kwatakafamba tinombosvika tichibatwawo nyaya huru ita pataingosvika pamuprofita wekutanga kwaita urodzi mune mhosva kwana sekuru kuti zvinhu zvenyu zvamuri kuda kuti zviite tangai manoripa kwana sekuru because mune kupumha mai kwamakaita kwese kwatakafamba indonzi lindi wekwenzi asi inini kuti makamutaisa mukoma hanzadziyeraisi akadhara kana asina kumwa atorei but akatomwa mbijana sezvayo kudai achaaatomwira asi papo patakatofamba naye kuenda kumaprofita ipapo akatotsanangura sekutsanangura kwaaita kwekuti paakakwara ari kuchipatara ikoko akataura kuti nini handisi ndakatanga kubata mai hurori mukoma ndo wakauya nenin'ina wakaenda kumaprofita kwakataura kuti taona muroi pai
nemunin'ina wacho kwauya vaudzawo. Saka pakuzoudzawo pavakazoenda kuchechi kwavo nemukadzi wake yauya uri papi vakazoendawo kuchechi, chechi yavo ikabatawo zvakafanana. Saka inini pakurwara kwanga ari kuchipatara indakaenda unomuna ndandiri kokumba ndakatotora mari yangu yeschool fees ndikatoti handikwanisi kudzoka kuHarare ndisina kuona munhu ari kupi ari kubhondi. Ndikatozobhadhara mwana wangu school fees ndikaenda unomuna ndikauraya huku pamba kutenga bhurera nemachips ndikasvika. But zvakazobuda takuHarare takutaura kuti machips aya nehuku yamukainaiye takarasa. Chikonzero kwangu kwakataurwa kuzi kuchechi kwakaprofitwa mukadzi wacho kuti mai vake ava vane mwana musikana waainaye wavanofarira maningi. Ndiye anoziva kune gona rehuroyi kureva imi. Saka munhu iye akauya nechikafu nei zvese musadini musadye. Aiwa vakabva vanzi muchasvika muroyi wacho ari pagedhi. Muroyi anga ari pagedhi wakasvikirwa mumama ndo vanga vari pagedhi. Aiwa inini yanga yatova rimwe vhiziti ramama vakapinda vakatorasa chikafu. Ini ndikazoendawo kuona murwere nehukuwo yangu vakarasa futi. Ende maprofita acho chakanyanya kundirwadza ndechekuti maprofita acho paakauya kumba ukuka vakasvika vachiprofita nezvangu ini ndiri apa mutori nemwana musikana aripo iye ndiye anotoziva kune imwe mishonga nen'anga yavanoenda kodini kotora n'anga. Vakauya vakasvika mumba vakavhunyungura muhembe mumonaki. Maprofita akapinda kubhedhumu kwamama. Ini ndine zvinhu zvangu zvokuti ndakamboroorwa ndikafirwa ndikadzoka kumba. Saka zvinhu zvangu zvese ndakasiya kupi kwamama. Saka vadzoka vakavhunyungura monaki mapikicha emushakabvu nezvikanzi zvese izvi mapikicha zviri kudiwa chii panapa zviri kugarirei heye chinyi heye zvakazodai akafa nei munhu heye zvikazodai mama wakafirwa iye akafirwa. Zviri kureva kuti mushonga wakapa baba wachifa ndio mushonga wakapa mwana wakuti aurai chii murume wake. Handiti mazvona mwana api munhu kana akabarwa ndisandamubata muri kugara sei? Muri kuende babo? awi muzi akadhakwa futi muri kugara sei kuti muri ku ungazana kuyenzi kuruiwa idzi nyenze kuroiwa inandisi zvangu ini nemurume zvakanaka akatenga zvichiporo vingi ndiye pakati penyu bozi munhu andiona ari anaenda paprofiti madhabura akaita aenda kuprofiti ndiani akaunza chiprofiti mumba menyu muri tu imi ndiani akatanga ini ndinoenda kuchechi murume wangu aenda kuchechi asi anongoitawo zvekuenda kubatsira which means utambudzwa ndiwe iwewe ndo wadzana ichizazi because iwe ukaona alright ndimapanga tuwa wakazwa nenyaya dzimapanga tuwa wakati wakafungei iro reyelo ndirikumba kwangu iro rakatorwa mwana handiroba rauti nashenda tosiya kumba ndatadzauya iro ndiro rakanibaibawa kudzira ratinashenda baba wacho vachipa ndatorisiya kumba mwana wacho ndiyakaende rimwe banga randakasiya ndindakatisiya inini achida kubaya inini kuti baba wacho ndakuvasunga pandakazi takaendesa kumapurisa ndindaivasunga. Saka iye anga achiti kune vana wake munosiyawo ndichifa here mwana wacho kwakumhanya kumba kotora banga kwakuti ndakakotama kudai aida kubaya inini nebanga kumba mwana wake saka iwe wakagara zvorwa nekuno machi vari kuva nemapanga iwe zvako zvakabhadhara pagwenzi baba maproblems azoshaikwawo aiwa izwa iwe wakagara ini ndotoshawa kuti pamakaenda mapurisa mapurisa akati chii pamakataura nenyaya yekuti ndanda kubaya nebanga nechii because izvi zvinezvi vandinobaya nemunhu nebanga iye attempted murder ndambomona pabodi so ndamona pakoti
muningi wacho urivara pamunzoko nepanga kune apa ini ndakaenda wachipatara muningi wacho akavhura dhoketi ndobva tadzoka kumba manhero wacho paakadzoka achitsvaga iye munin'ino wake yeyu kuti inini ndiri kuda kutouraya munhu zvekuti ngwanzi akuwana handinei nazvo ndopaakanzi nemwana wangu iye wanga achida kubaya havapo panapo vaenda kupi zvikanzi iwe uri kudaira kuti chii saka ini ndaitobva ndabva kunogeza vaakiya dho repabhedroom pamama kuti haupindi mumba ndikati handipindisei mumba iwe uda ndiregere kupinda mumba sei zvikanzi mumba hauite sei haupindi yangu haiperi zvakadini zvakanaka paasovhura dho ndichipinda mumba kunochinja ndakanzwa mwana wake gwenzi elaijo ndiye akakakara kuti tete uyo abongurisi bamungoni wabata chibanga inini pandakamhanya kusvika pepe ndakasvika pari pakaita pamudzikisirwa pekutanga mwana wayo akanga achitiza pamudzikisirwa pepe anga akabata mwana nebanga kuruoko handiti muri kuona inini pandakasvika ndini ndakamanija kubata banga iri raipinza banga rari nyoni ndakumumanikidza kuti usiye chibanga paakaramba kudai ndakazoita zvokumubvutira banga rai kudhonza kudai akachekeka ruoko akatochekeka mukatarisa ruoko rwakanapa rwangari rakapera akatochekeka panapa samwe panapa nebanga irori ndichimuvhomorera kudai ndopa adavangaramba akabata inini huro pahuro panapa abata inini huro vana vakafunga kuti akundirova saka vana vakabva vauya nemiti votangotomudini akandibata huro kudai vana vakabva vauya nemiti votangotomudini kumurova pakumurova pe akabatodonha pasi vana votangotodini yenge iri December vana vakaungana vana vamukoma wake ivavo nevangu tiripo votangotodini kumurova inini vandamusunga titotatamba ndamusunga ndikataiwa ane nyaya dzake ngatichimuendese kupi kupolisi tasvika kupolisi vakavhurirwa dhoketi ndopakabva arerechirwa mutongo wake vana mukoma wacho vaimiramira kuti hafaniki kuenda kujeri nekuti ngona haasi kupenga mukoma wake asina kuya pana pakati ngona haasi kupenga zvaari kuita pamba pepe ari kutozviziya ari right nadete. These are very dangerous people. Dzekuti munhu akapotsa munhu kekutanga woposa futi munhu kechipiri woposa futi munhu kechitatu torambidza munhu iye achigara ari mucommunity. He is a dangerous person who is not supposed kugara mucommunity. Anofanira kugara mune mapenzi. Wakomona security muri kuda torai munhu uyo haasi kuenda kumanhaso zvatopinde mukati ndinotaura pane muroora izvo ndakakatadza kutaura ndiri kumboko ndakati ndikaenda kwamambo ndichazvitaura muroora uyu kuti kwazive uroyi handizviziva zvambuya ini unozviziva ngoti wakaenda kumaraini panext door ari mwana wake abara aizi asi kuwamwa mukaka mwana wangu asi uyu akati next door ikati asi kuwamwa mukaka ngei kwazi ameno kwazi enda kuna mbuya zvotaura nambuya kwai kwambuya handiendi kwambuya ini ndakabva nombu nhatu panapa ndakataura murume wacharo ndakabva nombu nhatu ndakabviswa nembuyo saka inini ndatiwa mai mukuru ndikotoita zvingogona mwana wangu ndakambata kahwani kubarwa kwake kwazi muroyi ungouraya mwana wangu iyoyo mwana akasamwa vakagate mwana wangu asi kuamwa kutaura paneizo asi ndiripo mwana akazara yamwe zvawazvinzwa kuti pane pakambotadzawo yamwe mwana isusu manje zvatoita isusu kana mauya nezvinhu zvakaita senge izvi vanhu vachipotsana nemapanga nechii inoyi customary court tinodhila nezvinhu zvatokwanisa kuita sei kugadzirisa nekuti vanhu vagare zvakanaka. Asi vanhu kana vakusvika pekuti vakutorana pfuti dzichikuda maPanga, these are dangerous weapons. Isusu kwatiri toti izvi zvinotarisa vanhu kugara zvakadii zvakanaka. Saka kana munhu watopotsa munhu nebanga, you have attempted. And this is not once, it's not twice. Asi tori thrice because patori neimwe futi banga futi. Saka kuti tiregedze munhu yega achigara mucommunity nevanhu isusu hazviite. Anodzokerera mberi. Saka for now nhasi tambudira nenyaya dzemapanga idzi handiti paakudzoka
tozodira nenyaya dzekupumha mai uchei so that tozoprova nyaya. Yes. Nekutoti mambo wakagarisana panapa neapo saka taikumbira kuti since ari iye kuti ari kurambidza wamwe mwana anotodzingirira futi wamwe mwana but istendi namai akapiwa nestendi namai kuti gara panapa taikumbira kuti azviitere kuti asukuruka afuna kutsvaga kwake nemukadzi wake. No, tirikuti patiri kudhira nenyaya yechii yekupumha mai urona ndo pari kupinda nyaya dzese idzodzo dzokuti kana mai ndiye munhu wemusha kana ati haasi kumuda padhuze kana tatoona kuti sikugara zvakuita kuti kana ari kusvika kuda kuraya mai handisi unogara sei namai museni chii yandi zviiti saka teita kuzoti nyaya iyo takuigarira futi pasi ite make sure kuti kana aine kwanokwanisa kuenda ite sei so that mai vagare zvakadii mai vagare zvakanaka. Saka for now ambo munhu wedu zvoka henyu kumba tozokudaidzai takutira nenyaya uroine chii notenda mambo sekatirimushakani kuti zvitu zvikwanisa sei saka zvitaya panapa tokutendai pamusoro emambo tokutendai nematongero amaita saka takapedza kuti vanhu vazokureda uyai tikaise nyaya iyi zvokuda isinopinda pada vakabvunza kuuya saka vanoda kuuya ba tikati zvinhu zvada sinoramba kuuya mudhana dzaingoramba ringotonzvipika ita kwandiri ndikandafa chete nazoona henyu mutaza kutengesa vazuku venyu vakandouraya saka zvinotaura nhasi kuno ndokutendai nematongero amaita mambo ndozvikudza